vaipa. Oya vakuru wangu. Wakanyatsola talupinda koma kandiwa. UFIC. Vaipa. Unyatsola panapa. JB. AFM. Vaipa. Oya panapa. JB. I Roma. Wanaenda ku Roma. Roma inopindwa nemadhara. Vaipa. Oya panapa. I Roma iyoyi. Vaipa. Oya panapa. Vanopinda church ipi? Havana kwavanoenda. Vaipa. Oya panapa. Vanopinda ipi? Marange. Kwa Marange. Vaipa. Oya panapa. Vanopinda ipi church? Wakagadarisa musikana uyu unonyatsola nemapostori apfeke zvimwe zvinhu zvakadaro ipostori Johani Masowe chishanu wobvaipako wouya panapa celebration wobvaipako wouya panapa vanopinda ipi? iye inopindirwa pashowground wobvaipako wouya panapa wakanatsola ndipuwa Marange wobvaipako uyo panapa kapana chidiki akuda kuzotambwa magitare aaaenonzinidiriu Christ members waona manje wouya panapa Vanopinda ipi nana? ini ndikushaya chechi yekupinda ndakanamata machechi esebra muzimbabwe Saka. ndinoziva maimbiro matambiro manamatiro avanoita kanoni nharo ndogona totanga kutokuratidzepo panapa Roma inopindwa nemadhara vanhu vakapfeka masudzi mira uone Roma sipendera apa penzo iyi Roma iyi hande Roma mwana mudhara woenda paAFM handikunyepera ndanopinda AFM vanenge vari smart zinowanzopindwa nemasalad kana vachiimba nofunga kuti vari kuda havasi kuda kuimba tomuimbira wabva ipapo woenda Zayoja vasikana kuZayoja mwana wamai chavakanakira havatambi nevakomana vanozotamba nemukomana aroorwa abvisirwa achata saka kana uchitoziva kuti nemusikana urikupinda Zayoja yauda ulume mira wone Zayoja kunamata wobva ipapo woenda kupostori handikutaura nezvayo Johani Masowe chishanu Abrahama dieresa kungoti vanenge vari magemenzi saka muzvione waona manje wobva ipapo chakanakira postori yeJohani Masowe echishanu havana competition yekuchena sevamwe machechi aya ekutandarisa nhasi wakuramba uchikuya nekasutu 1 waona manje wobva ipapo woenda kumarange bata tsvimbo Yeah,
Waona manje. Wobva ipapo. Wobva waenda chipidzi dzakuridzwa magitare. Waona manje. Wotambira Jehovha. Tambira Jehovah, tambira Jehovah, tambira Jehovah. Waimbira Jehovah. Imbira Jehovah, imbira Jehovah, imbira Jehovah. Sorapata kuna Jehovah. Magitare ni ndakunakidza mwana manje. Wobva ipapo. Woenda ZCC. Sorry varume. ZCC ndo chechi yandopinda ini. Zvinodiwa ikoko ndozviziva. Kwati chani kuna kamboka kanesa. Ekapi. Kamboka kanesa ndeapi. Hova mufundisi. Dashaiwa kwamire, dashaiwa. Dashaiwa kwamire, dashaiwa. Dashaiwa kwamire, dashaiwa. Yes! Asita ikondemera chikwana. Wakondemei. Mamwe madanza maroa. Yes! Aipo. Taurade shona. Bosi wadi kukondemane. Atisitesa takaenda kuchikoko. Okay. Unongoni chechi yenyu ndaichita. Yes. Sadi ndaichita.